Nkosi alongside Moyo Repagokwe Keda munhu akachuka kuti si po rikiti vu ayaya ayaya hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po rikiti vu Monday hangover killer Monday 6 October 2025 tindimuranikive icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadzana kutsutsura dzakaitika matima nose nyika ino ndinenge ndichiza muri Zimbabwe kwese kwa matima nose nyika kwa muri papo manenge makabata uri bokwesa zvikutika matima nose nyika ino Zimbabwe nyendula kutanga naye pazuva ranhasi pandau yane musoro yenawo pandau ya musoro mino handira kukwanisa kutomboitira chikonzero chipinga chiri kutadama nguva iri kutofambidzana ndo chanda kutangira ndo chanda kuzopinda ipapo rega ndingoshevedzera Zimbabwe ndichiti paka Gutu versus Mondorombaira. Right, chekwa Gutu chichibatanidza neMondoromubaira chakamira sei? Muri Zimbabwe nyaya ndiyi panapa inyaya inorwadza kune imwe mhuri iri kuMondoro. Inove mhuri ine mwanasikana akaroorwa kusvikira pari zvino aita vana 4 kusanganisira first born ine 29 years dzokuberekwa kureva kuti vatori amai mumba mavari kugara. Mwanasikana uyu akasangana nemurume wake mukati menzvimbo yeguta reHarare kunonzi kudziva rasekwa DZ achiroorwa nemurume anga achizviita pasta mune imwe kereke iri munyika yeZimbabwe maiparidza mukati mekuparidza ivhangeri shoko yaMwari vakawanda vaigara mukati menzvimbo iyi vaiziva kuti shoko rikaparidzwa apa tinonzwa mweya uchidzika uyezve tinonzwa kumerera kureva kuti shoko rabva pane zvakanaka uyezve vakawanda vari mukati mekutenderera vachitendeuka nekuda kuparidza kwaita murume uyu vachibvopinda mukati mekereke mwanasikana achibva aroorwa nemunhu uyu ndizvozvo chaizvo aroorwa kudaro pasta ava vanobva mukati menzvimbo yekwaGutu kwaGutu kwandiri kutaura mhuri yeZimbabwe kunonzi kwaGutu kwamasvingisi kwaSabhuku Masheka vaendeko kwemhuri yeZimbabwe mukadzi uyu izvezvo ane vana 4 kusanganisira 2 vari pamba ne2 vakaroorwa nekuroora vasipo pamba kureva kuti pamba pane vanhu 4 baba naamai nevana 2 nevamwe 2 vari kunze vakatoroorwa wow makorokoto. Inzwai Zimbabwe zvakaitika kune shoko rakatumirwa kuenda kuvabereki vemurandakadzi uyu ari kwaGutu abereki vemukadzi uyu vachiudzwa shoko vari mukati menzvimbo yekuMondoro kwaMubaira kuti vedu we makagara zvenyu but mwana wenyu haana kugara kana kugadzikana muna zvakanaka mwana atambura mwana ashungurudzika endai mumbonoona mati shoko rakatumirwa kuvabereki vani vemukadzi kuti mwana wenyu uyu akaroorwa napasa haana kugadzikana ana kugadzikana ende adaro ende shoko rivakatorotumirwa nehama yemurume iyeye kuti vana tezvara mwana wenyu hongu akaroorwa nemwana nehama yedu but magariro akaita ana kumira mushe nesuwo tiri kunyenyeredzekana kusvika pamba pazvinotsvika dai makwanisa kusvika padhuze nemwana wenyu muone magariro kuti mwana wenyu nguva iyoyo vatezvara baba vemukadzi vakabva vabata foni kufonera Mukwasha Mukwasha makadiko muri seko neupenyu Mukwasha akadiko mwana wangu Mukwasha akadavira achiti izvo baba kuno kuti ripo sikasimba pakanzi mwana ari sezwa nzi kuno kuinjanji ko mwana wangu ari sei nevazukuru zvanzi mwana wenyu njanji baba oifoni taura naye mwana achibva foni achibva taura naye anowa mwanasikana uye ari kunzi ari kutambura uyoyo but Mukwasha uyo haana kuzviziva kuti nguva iyoyo yavari kufona vatezvara vatotumira vatete mwanasikana wake umwe anove muningine kuti mukoma wemusikana iyeye nehanzvadzi yake vari muroti kuenda ikoko ende kudavira kwaita mwana wemukoma Kebhi ringori voice rekuti kana munhu uchitaura naye haugoni kunzwisisa kuti munhu ari right rwanda asi right nekuti kudava mwana kuti kana achitaura munofungidza kuti sabhosho ukanzwa achitaura unetarisire kusangana nemunhu ane 140 kg yes uchizosvika unoona -4 andinozvisa vari kutosvika pamba mukoma Kebhi vari kuona mwanasikana mukadzi uyoyo akatogariswa pamvuri vari kunodai so anotariswa kutosimudzwa achinogariswa pamvuri haataure haafambe haaone kutaura anotaura apo neapo akaonda zvinorwadza kunai Mukwasha kuri kuti mwana ari right ndochizvi zvikanzi ari right akati hamuzvinzwisise ndezvemweya pane mweya mutsvene wakagara pari ndiwo waita kuti
zvakadaiso saka inini kana musikanzwisise zvomweya munogona kuti ari kurwara atoripo voda kuzama kuti ari musikana zvikanzi pane mweya mutsvene wakagara pandiri saka ubate kwawakaita ndo zvinoita akangodavira kudaro akutaura chirungu chachirungu chega chega chinobuditsa mamwe mawedze aasina kudzidza pavakaita sei pakanga pakadzidza chachirungu akutorwa feti vai vakati manoda timusiye takuenda naye mukosha akati akuda kuona zvikanzi iwe uyu mwana wedu mweya mutsvene wanga wabata kumudzimai wakamubata zvenguva yakareba sei ndo avatozivi weza kutotumirwa mashoko ane nguva yechingotaura nemunhu pafoni vasingazivi munhu akaita sei ezvo munhu mukoma KB akarwara kusvika panguva yekuti haachagoni kufamba makumbo ake anotosimudzwa mumba achinogadzikwa paanogadzikwa achidzorerwa mumba nokuendeswa kuchimbuzi mukwasha haangaudze hama dzemudzimai hama dzimwe hama dzemurume ndidzakatotuitirwa ngozi pano ndo dzakasvitsa shoko kumba kwana Tezvara ndokubva atakurwa iye mukwasha nemukadzi wake ndokuenda naye kumhondo kunova kuna naTezvara. Ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe varidzi venyaya nemanext door ekunzvimbo yekwaGutu nemanext door yekunzvimbo yekumhondoro nevenyurondi yedu tese nyaya yakari chingeuya pano kudai kuzama kuti tingabatsirana sei pane zviri kuitika nokuti kuri kuenda nyaya iyi hamusati makuizwa batai chimuti muripo ipapo yesh zvadaro mhuri yeZimbabwe vanhu vakwira murume nehama dzemwana uyu vaenda kumhondoro vanosvika kuna Tezvara vanoti ndiye mwana wangu here uyu